Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tisati tatanga chirongwa chezuva ranhasi, ndinoziva hangu handigone kuimba, asi Simon Chimbetu akaimba kambo kanonzi akaiti bebi chizvipira rudo rwechokwadi, ini ndazvipira rudo rwechokwadi, iwe uri wangu ini ndiri wako. Tofanoenda norekodha shumba mangwana chaiye takananga kustudio. Unondisungisa copyright act, vana kwaChimbetu angandipinze bhisi. Pane kambo kanonzi rudo rwechokwadi. Mure Zimbabwe nhasi unotoda kukupai chirongwa chababa vane rudo rwechokwadi. Munotondera tichikupai nyaya yekuzhombe. Murume akauraya mukadzi wake kumucheka nebanga. Nekuda kuti angamubata nechikomba. Kudombo shava akaita kutemwa. Tichavaya, ticha vakasiya chekwa. Zvekufungidzira kwete zvekubata. Mamwe maticha akakwadzwa futi nenyaya yerudo. Asi baba vatiri kuda kukunzirai nhasi vakabata mukadzi wavo vakati ndochii chauri kuita bebi. Omuruseke. Zvikanzi hani. This is wrong. Washorei sweetheart. Zvikanzi matondibata mandisekesa nemarai andakuenda. Pari zvino vari kutogara nemurume avakabatwa ainaye. Shumba tinozopedza nawo yese. Balalele makhaya kunzima indaba esihlangana la namhlanje sililethele indaba ekababa olothando olamaqini qini civil olamaqini eJombe sililethele istory indaba ekababa owalala unkosikazi waqeda wazibulala izolo besedombo shaba silephathela njalo indaba ekababa owacabanyelayo ukuthi unkosikazi wakhe ulobufebe obuthize abuyenzayo wamshaya wamlimaza wahamba wayabamba futhi njalo uyedila wambamba wamlimaza akodwa ke namhlanje silobaba owabamba unkosikazi wakhe le jaha endlini wathi sweetheart kuyini kanti lokho kwenzayo sweetheart wathi hayi mina sembhakishe zami usunhlekise ngabantu sengihamba manini ke silichiyela uhlelo namhlanje lizibonele Zirikuoma
nhasi uno tiri kwabhora Juru Growth Point. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinonzi Tadiwa Nashe Kutama. Regai tikunzirei baba timbokurukura nawo vakuratidzeiwo runonzi rudo rwechokwadi, rudo rusina vazhinji, rudo runotoita kuaplaiwa kuti mumwoyo mako mukwanise kuita rudo rwakadaro. Ndinorudawo. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini zita rangu ndinonzi Joseph Mono. Ndinosevenza panapa paDennis Saranyika. Zvakaitika ndezvokuti pamba panapa taigara tichinetsana namai avo. Kunetsana kwataiita namai avo, mazuva ese tichingoshupana, tichingonetsana. Asi amai avo vane mwana wavo akaremara, wokuti kana mukaona munonzwa tsitsi. Mwana uyu ndakatanga kumuchengeta ane 6 years kusvika pa20 years parizhini. Zvoti kana tikaenda kumba kwacho kwaari kugara parizhini, mega mukamuona munonzwa tsitsi. Asi ndakandazvipira pache zvangu semunhu ndinonamata cheche Johani Masowe. Ndikati hazvina mhosva, kuda kwaMwari rega ndibetsere kuchengeta mwana uyu. Haazi wangu, ndewaamai angu. Zvavakaita ndezvokuti ini ndiri kubasa, ndiri kubasa, ndiri gadhi, ndinosevenza usiku. Saka mazuva ese pandaisevenza usiku, mumba mangu maigara muchiuya munhu murume achiuya achirara imomo. Nerimweni rezuva ndakabva kubasa usiku kuma10, ndikati ndoda kusvika pamba apa ndione kuti chii chiri kumbotora. Ndoda kuona kuti chii chiri kuitika. Ndichisvika pano pamba ndakapotswa nezvidhina 3. Akakanda chekutanga ndichibva ndanzvenga, achikanda chechi2 ndichinzvenga, chechi3 ndakaenda kuseri kwemba. Iye ndokumbapinda mukabhathroom kehusawo muchinjauso, achimbapaza chinjauso, achimbabuda nekuseri achipinda nemumunda mamune chibage. Mamusina kumuziva? Ipapo ndandisina kumuziva, asi ndainyumwa nokuti aita achipfuura nemutaraunda paseri pemba. Matarisiro aita kuna mai avo airatidza kuti vanhu vanozivana. Ndaimutaudza asi haana kuziva kuti inini ndaakuita sei. Ndaakuzviziva. Ane shamwari yake yaanosevenza nayo inofudza mombe pamandishona. Shamwari yake yakauya yakanditaura yakati, ko uri kumbonei zvekuita adzimai vako? Ndikati hapana chandiri kuziva. Ini ndichiziva hangu kuti uyu munhu ishamwari yavo anoda kundinzwa matauriro angu. Chimba tagara tichingonetsana pano pamba, tichinetsana. Mainetsane nhau yei? Tainetsana nyaya yainetsa kuna mai avo. Inyaya yekuti amai avo vaiti ndikabva kubasa semunhu ndinobetsera pamusika, pane musika iripo patransformer. Saka varidzi vemusika vanoti manheru utiite sei, utitaritsirewo transformer misika yedu iyi. Ini ndovatarisira. Saka vaindipawo chouviri chokutenda kuti zvinhu zvedu hazvisi kubiwa. Ndikasvika kunokumba ndonzi
ndipe mari. Ndikati ndinoiwana kupi? Isu hatisati tatambira. Tinononoka kutambira pei. Kana mwedzi ukapera isu hatitambire pei zvokumhanya. Tinogona kutambira kana musi wa 16 kana 17 kana 20 patinopohwa pei yedu. Ndati handina mari zvanzonayo. Otanga kutuka. Akatuka. Inini ndarwadziwa manje. Ndomudzorera ndobva ndabva pano pamba. Ndofamba zvangu kuti zvidarike. Ndisarwisane nemunhu. Ndikarwisa munhu ndichapesa ndasungwa nemapurisa ndonovharirwa. Saka regai ndisiyane nazvo. Ndokumba tagara achingodaro kusvika ndakazovabata na 10 o'clock dzemangwanani. Murume uyu akadhakwa nedoro mumba mangu muchinhuhwa doro. Ina handimwi doro. Ndichingosvika padhoo mukadzi akandivharidzira kuti usapinde mumba. Ndakapinda zvenharo. Ndapinda mumba ndakamwana akatorara pamubhedha. Ndikazomuti nhai vakuru muri kuitei mumba mangu? Ndochiko chamuri kuita muno mumba mangu vakuru? Ndakada kuti ndimurwise asi mwoyo wangu wakaramba kuti ndakunofira kujeri. Ndikada kudhemenja. Regai ndimusiye. Ndakamusiya akabuda akaenda kumba kwake. Mukadzi wacho asara. Ndikati ko ndochindo zvandaigara nichitaura akaizvi. Nhasi zvabuda pachena saka munoita sei? Mukadzi ndopa akabuda achitora dishi rake achirongedza mapureti ake. Akatakura madhishi anokwana 2 arongedzera zvinhu. Ndokutakura dhishi rokutanga ndokunosiya. Ndokudzoka. Ndokutorazve rimwe dhishi. Ndokuzadza mapureti. Ndokuendesa ikoko kumurume wake. Ndokunogara ikoko. Inini ndasara nemwana uya akaremara. Ndiri kuchengeta, handina kumuharasa. Ndichimuchengeta kudaro zvakandirwadza. Vagara ivo 3 weeks variko ikoko. Vari kumurume iyeye. Vagara 3 weeks variko. Ndikati ko ichi chirudzii? Ndiri kuti munhu ari kudzoka. Ndoramba ndakachengeta mwana wake. Ndoramba ndakachengeta midziyo yake. Inini zvondochiita ngandichidai so. Ndobva ndatuma mwana ndikati ndamutaura amai vako kuti mwana wandinaye naamai ava ane 12 years. Chindanoudza amai vako kuti ngave vachitora zvinhu zvavo kuno. Mai vaya vakati handikwanisi kuuya kutora zvinhu kuti zvino handina mari. Kana tazowana mari ndoda kutsvaga chikochikari chiyo chitakure zvinhu. Ini ndikati muri kuita kudherera. Handina kukurovai, handina kukurwisai mese muri 2. Zvinhu zvenyu munozviwana panze. Pava ndaburitsa zvinhu ndobva vatsvaga vakomana ndobva vatora zvinhu zvavo. Vatakura zvinhu zviya ndokumbva vaendesa kumba kwomurume wavo. Zvokuti kuti pari zvino murume wacho akandiona anota kutiza sevanhu tigere papurazi rimwe chete. Ende tongoti panext door hakuzi kure paari kugara. Kana ndikatobuda ndikamira mutaraunda ndotokwanisa kuvaona vagere pamba vachisuka mapureti. Vanotodarika nepanapo. Ndakavati nhai amai, chionai kai ndinosenza usiku. Mwana wandinaye uyu mwana mudiki wokuti hakwanisi kuti agara ari ega. Mama di kuti mudzoke totaura nandikurwisei. Zvikanzi handiite ndigere zvakanaka ini. Ndikatova mugere zvakanaka hazvinei. Zvikanzi iwewe chitsvaga umwe mukadzi. Rorerwa mukadzi nevanhu vemukomboni. Noti vanhu vemukomboni vakandishereredza kuti haunyari pfambi yemunhu ibvapo. Saka tsvaga umwe mudzimai. Saka ndadaro ndakamba ndatsvaga umwe mudzimai nokona kuti mwana wangu angagara ari ega usiku hwese nindiri kubasa. Kusvika pari zvino maane mumwe mudzimai. Ndine umwe mudzimai aripo panapa. Saka izvozvi aenda kuhuni haapo pano. Zvokutoti kubasa kwacho kuri kusenza murume wacho. Ndakaedza kutaurira maneja wacho. Maneja wacho akatsikirira nyaya iyi. Haana kuti ibude kumurungu wake. Akandidzvanyirira ndikati hazvina mhosva. Ndakataurirawo vaDhenisi Zaranyika panapa. VaDhenisi Zaranyika vakanditi vakadzi vakawandisa. Iwewe tarisa nemaziso hakuna kwazvinoenda. Saka pari zvino mudzimai wandinaye akaenda kunochera mvura akadhumana namai ivava. Vanomutaura mashoko ekuti pamba pawakagara pamba pangu. Wazvinzwa here?
ndoda kuti ubve pai pamba pangu. Pakauya mudzimai akauya akandiudza ngati siyana nawo. Ndobva azosangana nawo futi mumwe musi zvikanzi uchakaura nokututa huni. Ndikati koyo vanogodaro sei? Handi vakatadza kutaura kuna mai vavo. Ndaudza mai vavo vanogara pakirosi. Vakauya pano vakati mwana wangu ndoda kuti ndichibva pano ndoda kunzwa kuti wapamba pako. Tarisa baba vari kukuchengetera mwana akarema. Havasi vazhinji vanochengeta mwana akaremara. Asi chitarisa mwana uyu kukura kwaita ndibaba avo. Zvinova pari nhasi mwana uyu anomira parodhi apa anobva kumba kwavo achida kudzoka kuno kuti mama handei kumba kwedu kwataigara. Mai vacho vanomurambidza. Makaroora here mukadzi uyu? Mukadzi uyu ndandisati zvangu ndamuroora. Chikonzero chakaita kuti ndisamuroore. Mukadzi uyu baba vake vakashaya, mai vake vakashaya. Mukadzi uyu akaburitsa mashoko ekuti ini handina mumwe munhu anokodzera kudya mari yangu yokuroorwa kwangu. Siyana nazvo zvokuti undiroore. Ndichibva ndataurira bhodhi wacho anogara kwamasara uriwo. Ndichibva kuti ndo mashoko ari kutaura hanzvadzi yenyu. Saka indoraramawo sei ndigere nemunhu akadai? Ndedawo kuti ndibvise mari kuti ndiite sei? Ndizikanwe. Ko uyu wepiri wamatora uyu maroora here? Aiwa, wepiri wandatora uyu zvangu handidi kukunyeperai. Wepiri wandatora uyu munhu aitambudzika, aishupika. Munhu uyu ndakamudza ndakati inini chimbomira ndine nyaya yandiinayo. Uyu nokutambudzika kwaaita aingofamba achingochengeta misha yevanhu. Achingoti pano wagara abva, apo wagara abva. Saka asahwira vake ndovakamuudza. Iye akati aiwa, iwewe hazvinetse. Inini ndiri munhu mukuru handisi mwana mudiki. Iwewe uchatsvaga mari yako toenda teswa nomubvisira mari kwachikwaka kunova ndokuna amai. Haanawo baba. Kwei mama todanana zvenguva ipi zvekutoti mama totora mukatoisa mumwe mukadzi wepiri mumba? Zvakaitika ndezvekuti kuti ndizotsvaga mukadzi uyu, magariro andanichiita pano hakuna aindiwachira, hakuna aindicherera mvura. Kurara chaiko ndandisarare mumba mundarara mukakicheni muno, ndowaridza saga ndorara ipapo. Kubika dzimwe nguva ndozvibikira ndega. Ndianga ari mudzimai wenyu wokutanga here? Upi uyu? Iye atiza achienda Uyu mudzimai wangu wokutanga akashaya. Akashaya tasiyana ndiri pakichurasi pamugodi. 2008 pakambonetsa mari kana muri kupayeuka. Tainzi 2 weeks pabasa, 2 weeks off. Mumbonotsvaga muchiita mari chomuchiwana kuti mungararama sei. Saka mukadzi akaenda nemukorokoza. Aenda nemukorokoza, mukadzi wacho haana kurarama. Kana makanzwa pamaWhatsApp kusaiti remazoe pane mukadzi akafa akabata demo atemwa. Demo rakapinda neapa rikabuda neuku. Ndiye anga ari mudzimai wangu iye. Saka pari zvino ndakabereka naye vana 2 vakomana. Zvototi 1 mukomana ari kumazoe, 1 mukomana ari kuno. Ndasina kubvunza zita renyu? Zita rangu? Zita rangu ndonzi Joseph Moyo. Munobva kupi kumusha kwenyu? Inini kumusha kwangu ndobva kwaShirumanzi. Alright. Makada here kuongorora kuti chakonzera kuti mukadzi avhurire mumwe murume pamba penyu chingava chiri chii? Zvikonzero zviripo. Akazvitsanangura iye mukadzi? Iye akatsanangura. Mukadzi akati zvanzi uronditukira vabereki vangu. Ndikati waita hako zvakanaka. Ina handingabve kubasa. Ndosvika pamba ndosvika ndichikutuka. Ndobva kubasa ndoya pamba ndichikutuka. Hazvigoneki. Vanhu vazhinji pano paraini redu iri hapana asingazive kuti ndaiti ndikangosvika ndisati ndapinda umu yatova noizi pano vachimira vachiteerera. Saka munoziva zvinoita vanhu vanosvika mhosva yakadai kuti kuchiri kumboitika chii pamba apa. Saka vamwe vaizviona zvaiitika. Saka indaka ndisingaziva asi ndakazozviziva kuti kunetsana kwatiri kuita pane umwe murume aripo anonzi tichaona miranzi. Yanga isiri nyaya yekuti maisora kubasa here? Mukadzi anga kutsikanawo kuti nguva nemi handisisina, nguva ina baba hapana, baba vanongosava vari kubasa, panguva shoma shoma yavanongouya tiri kunetsana, mukana kuti ndinyatsofara nemurume wangu panga pasisina. Vangataure vachidaro asi inini nguva zhinji kana ndikashanda naiti saizvo sokuuya kwamaita handifambe, ndinenge ndiri papi, ndiri panopamba. Nemusina uneta here? Iro zvinda ndakatorara kuita kuti manheru ndirege kunorara kuti zvivaridzi zvibiwe. Ndo zviripo zvacho.
saka ndakaedza hangu kutaura navo, asi ivo pachezvavo handisi kuziva kuti chiri kuvanetsa chii. Ndakavabvunza kuti ndakakutadzirai chii, vakatauravo zvikonzero zvavo. Ndikaona hama yavo muroora wavo musi unoyu, ndikataura naye ndikati komatadza kusvika kumba, muri kuti mwana uya kuno kurodhi, muchitaura nemwana kurodhi, maifanira kusvika pamba hakuna anokurwisai, ini handirwise munhu. Koza vari kufamba vachiti kumukadzi wenyu wamatora wekuti pamba pawakagara ipapo pamba pako vakazoda kudzoka, munovagamuchira here, muchiri kuvada here? Inini mai ava, kutaura chokwadi pamberi paMwari, mai ava ndada kuti vadzoke vachengete mwana wavo. Munoziva kuti vakadzi vashoma vanochengeta mwana asiri wake. Pane zvandinenge ndichiona zviri kuitika, ndinoedza kugadzisa mwana wacho musikana. Izvo zvitongoti ari kurwira kuenda pa13 years, tongoti 12 enda mwana wenyu imimi. Saka muri kuti imimi mama vakabva kumurume wavari vakati aiwa baba vemwana ngatigare hedu tese, makasununguka kuvatambira. Ndinovatambira. Ndo zvakaita kuti musarove murume. Ndisarove murume. Tinonzwa kuti mumashure uko maitombotora mudzimai yeyu muchienda naye kubasa kwenyu muchitya kumusiya ega, ichokwadi? Mudzimai zvaiitika ndezvokuti ini ndosenza patransforma, saka pane musika uripo, pane imba iripo. Mudzimai ndakamuti zvakadii hazvo wouya, ini ndine ndiri patransforma, iwe uri pamba apa uchitengesa makebichi, ndichikuona uchibhadharwa mari. Zveshuwa zvaiitika izvozvo. Airara aripo achitobhadharwa achipuhwa mari. Yanga isiri nyaya yekutengera here? Ndakatomukumbira iye, noti maziva iwawo semunhu akanzi ndini koporo ndaikwanisa kusiya, tinosenza tiripo 2. Saka pamusika pacho pane umwewo murume anochengeta musika waRubeni. Tobvapo toita umwe murume wandosevenza naye anochengeta futi umwe musika. Saka murume uyu ndikabuda ini ndikanotarisa magadho, ivo vanenge vachitengesa padhuze, sezvo pari padhuze parodi ipapo, vanenge vachitengesa vari free vakasununguka vega. Ndakavakumbira vakabvuma kuti ndoda kunotengesa, kusiri kuti kwakuri kuvaitira shanje yekuti vasarare kumba vega. Kana pandakazovamisa vakatora kugumbuka vakanditsamwira. Zvanga zvaita sei? Vakanditsamwira, ndakavati imbomira nekuti zvazvakuitika. Ndanoda kuti isu tiri kutransforma uko, pane munhu aiuya nekuseri kwemba achienda mukamba ikako. Saka vanhu ndokuchitaura kuti iwe pano pane kasango karipo, murume uyu anosenza papi, pane mombe apo, padanga remombe apo ndo paanenge achichengeta mombe idzodzo. Saka anga akunzvenga achipinda kwamaiyo ndokumba vanoti mimi kana ndiri patransforma chigarai patransforma penyu kuno kumusasauye. Ndikati ko zvaita sei? Ndo pandakamba ndati oraite makasiwo basa hapasisina. Saka imimi chiri kukupai pfungwa yekuti kana mukadzi wenyu akadzoka munomugamuchira, munozviziva sei kuti haazovhurire zvekare vamwe, sezvo agara ane tsika yekuti uko kwamakambomuendesa anga kupinza vanhu nekuti in short tingatongoti mukadzi wenyu ipfambi. Munowirana nesu here tikati mukadzi uyu ipfambi? Ipapo handingaparambe. Asi momunda zvakadaro. Ipapo kuti ndinyembe kuti haisi pfambi, ipfambi. Semunhu manje pari zvino nenichiti pamwe adzidza pari zvino, noti kana magariro aita pano kana nezvaari mazuva ano adzikira. Shumba zvinonzi shiri nemuriro wayo inodini? Aiuregi. But ndo rudo rwechokwadi runa baba. Shumba ndo rudo rwechokwadi. Iye zvinezvi mukatarisa mandlovu marumwe zuro tanga tiri kuZhombe, murume akauraya mukadzi wake amubata ine chikomba. Zuro uno tatiri kudomboshava murume akauraya futi mukadzi amubata nechikomba. Asi baba vakati aiwa simukai zvenyu budai mufambai. Asi mai mwana kana mafunga mugodzoka. Mambondibvunza mubvunzo iwe tiri mumotokari muchiti mukabata mudzimai mukandibata nechikomba munoita sei? Ndikagoti chii? Matamudzi zvamunoita zvona. Ndatanza ndafunga kuti ndinoita sei. Aiwa Shumba, dai maita rudo runa baba vaka tinowirirana. Baba mudzimai wenyu aizikanwa kumusha kwenyu here?
mudzimai uyu kumusha kwangu inini tainetsa airamba kuenda ndichimuudza kuti handei iyo tsika dzikakati kana maakuenda kumusha kwenyu motakura mwana wenyu moenda muri 2 iyi ndoda kusara papi pano ini ndimba ndaziva ndikati oright munhu wake uyu munhu wake uyu asi mune chokwadi here kuti iye mwana wacho muri kuti ndewenyu ndine chokwadi zvototi sei muchidaro kana de mukamuona mwana wacho mukandiona inini hamuvhunze pakutanga ndichitora mai avo vaitambudzika taigara zvakanaka pasina zvese izvi patakazobva pataigara paHebert Murerwa tichiuya tiri paHebert Murerwa ipapo mwana paakasvika kuma 9 months ndo pandakatonga kuona kuti mai ava achaiti mushe mafambiro ava akuita chimbva ndavabvunza ngati ko nhaye mai chii chiri kunetsa apa kana muri kushayiwa chii ina handimwi doro handisi chidhakwa ndiri madzibaba ko chii chiri kunetsa pamwe mai vanyi mabonde bonde vairiwana asi kuti munoziva munhu kana une zvako nokuti zvemadzidza munofanira kugara muchiziva kuti zvemadzidza ivo vakandipindura muromo wekuti ndina tete vangu tete ava vakafa vasina chii vakafa vasina imba saka voda kuti ndizviitewo sei ndikati aiwa iwewe chakanaka ndosaka uri kuona vanhu vari kupfeka magemens vachienda kuchechi kuti mhepo idzi dzisuduruke pavari wanga wadi kuti tiende kupi kuchechi zvikanzi ndisiye kudya nyama yenguruve kwemimi kuchechi vanotadza kukupa here kundiso yekuti mukadzi adzikame yekuti mbodisawo mvura matombo ndaiuya nazvo ndichiisa ndichidi ndikambosuduruka pamba pandaigara pabasa pandaisenza paHebert Murerwa ndikambonogara kupaiti ndoda kuona kuti achaita sei ndo paakatanga kusumudza musoro wokufamba kuenda kunana madzibaba achishandirwa ndichibva ndadzokasvika nevanhu nhai baba muri madzibaba mina maito yenyu inotambirwa sei tarisai muri kusiya mwana wenyu muchecho yachitambudzika mama dii kudzora mwana nobva ndadzora mwoyo nobva tadzokerana takagara zveshuwa zvakanaka zvisina dambudziko pano pavakatanga kuita shamwari yavo vachiwirirana neshamwari yavo vachienda kumba kweshamwari yavo ndo pavakatanga kudanana nemurume weshamwari yavo murume wayo achimbva adzinga mukadzi wake murume wayo akagara achingoita izvozvo vanhu vachingondiudza ngati ndichavabata havana kwavanoenda nako ndichavabata vasingafungiri asi vhunwa ndakazovabata na 10 o'clock dzemangwanani asamuoni kuti maisa upenyu hweuyu mukadzi munyowani wamatora apa muri kuti mamutora ari kushupika vese makavatora vachishupika vese ndevekutambura imimi ndimbe kuyambutsa ka mati muda kuva mavatora apa mwoyo uchiri uku saka kana avo vazodzoka chichaitika kune uyu wamatora nyaya inoitika ndeyekuti ini ndomuudza kuti iwe meseji ndinayo ngoti foni yangu yakapera bhatiri asati ndaona pfuma yekuti nditenge rimwe bhatiri dera ranga ine bhatiri ndaikuratidza meseji yaakandinyorera mukadzi ndiye akatondipa kuti nditore mukadzi saka mima kumudzinga akanyora meseji yekuti chii hanzi siyana nehure tsvagirwa mukadzi nevanhu vemukomboni nokuti vanhu vemukomboni ndo vakakuita sei ndo vakakufurira kuti undidzinge vachindimbira kuti kuri ngariendi tsvaga umwe mukadzi ndikati aiwa regai ndimutsvage mukadzi ndichamuona ndakamuona kwabhora uku ndamuona mukadzi uya zvikanzi asi unoda kundibata chibharo ndikati kwete iwe uri mudzimai wandakabereka naye mwana saka wokoshesa chikomba gani mwana wako here mwana usarega achitambudzika ini chienda kubasa mwana achirara yega saka uroda kuti mwana uyu ndomuendesa kuhama dzangu here pano kuti iwe uri padhuze udzoke hama dzako dziri pana dziri munomu hanzvadzi dzake dziri kuti isusu mukuwashai hatisi kumuda toda iwe ende kana kumba kwacho hatisi kuzosvika hatiuyeko tikuda iwe nokuti wakatichengetera muzukuru wedu akaremara zvodoti kana tikaenda munomuona aripo ko imimi chokwadi chataona ndechekuti rudo munaro mudzimai wenyu munomuda asi hamumbofunge here kuti anogona kuzokuunzirai zvirwere mumba
Ininiwo kana aita seunhu hwake hwaita uhu ada kudzoka pano kuchipatara. Nemadira munomuita muchada andi kuchipatara? Anoenda kuchipatara. Ndinototyawo zvamunoona ndakadai. Ndinototya ndotomuti handei kuchipatara. Apo pega ndikanganisa. Handei kuchipatara ndosaka zvanzi endai munotorwa ropa. Batikane murume uyu vaimborara vese musipo musingazivi. Musina kutomboenda kuchipatara. Saka nhasi uno zvichabatsirei? Chichaitika handina inini pari zvino ndikuziva pandiri zvandiri. Iye ndowandingazivi zvaari pari zvino. Ndosaka ndichiti kana iye ada ashingira kuda kudzoka kuchipatara ndochekutanga. Inini mubvunzo wangu uri pakuti kana vazodzoka mune mapachipari kana kuti uyu anenge akudzingiwa. Zviripo apa ndezvokuti hapana anenge achiita hondo. Ane mapanzisisa. Kunze kwokuti adake kuenda ega akasununguka anoenda. Adawo kugara. Handisiri ini ndega ndashuva kana sekuru wangu chavakabereka baba vangu vana vakadzi 4. Ane mapaona manje. Anenge ada kuenda anoenda ega. Vadzimai havasati vauya? Vandinavo pari zvino. Vaenda kuhuni. Havasati vadzoka? Alright. Tinotenda baba nemashoko enyu. Dai nguva iripo tatoti ngatichimhanya tinotaura neavo, asi zvisinei Harare hakusi kure. Tichadzoka tobatana nemi tonanga ikoko tonokurukura navo tinzwe vadzimai venyu kuti vari kuti kudiiko nemaitiro avo asina kuti twasa, uyezve kuti murume uyu ari kutiwo kudii nekutora murume dai nekutora mukadzi wemuridzi dai azviitirwa ainzwawo sei. Chokwadi baba vaisawira wangu chaiye munhu iyeyo ndisawira wangu. Sawirawo igara mbiriri. Inini sawira paakandiudza nyaya iyi haini yakandinetsa zvishoti. Sawira ichokwadi izvi zvaitika izvi zvanzi chokwadi. Bvunza sawira wako. Handamboita nguva chopu ndasvika kuna sawira. Sawira ndiudze zvanzi hazvishuwa ndakabatwa inini. Inini kuti ndidzoke kuna baba ndikadzoke sei kana mudunhu imomo kuti ndifarire kana ndiiti ndinowadzana nevanhu panext door ndinowadzana navo sei. Saka inini asi kana vati ndidzoke tingatoende Samway, ndise kuSamway sezvo wati inini ndine mwana havagona kugara nemwana nokuti baba munhu wechirume kuti vagare zveshuwo nemwanasikana mwana wane 14 years hazviite. Saka Sawira akatanzi inini kana awachida kuti inini ndidzokere kumba vanofanira kutsvagire kwekugara. Pandakambotaura naye pekutanga chichi 2 zvikanzi isusu hazvichaita bhozi murume uyu atonditi inini ndakakuna uchitaura nemasawira ako neaya munondirambisa ndiwe. Kusawira ona kanyaya iyi murume ati ndokuregerera iwewe nezvinhu zvakaita nezvakaita izvi zvikanzi zvinonetsa kuti inini chadzokera pamushapo musi wechi2. Musi wechi3 zvikanzi inini kana mada kuramba muchindinetsa nokuti baba wakati inini ndakutera kwakaenda zvinhu zvangu nokuti iwe murume kutora kwakakuita zviminzi nyangwe nisu vanogona kutichengeta tese. Saka ndakuendawo ikoko. Mukadzi akati inini kana zvaizvozvo ndakuzviuraya nokuti iwe ungandida unondivhiringidza zvinhu zvangu. Asi chokwadi chaicho zvinhu zvakadai hazvina kunaka. Asi mimi Sasawira hamusi kuona here kuti mwana uyu mwana musikana unzi ane 13 kana 14 years ari kugara nemurume uyu chidhakwa, uyezve hunhu hwake hwatotiratidza kuti haana mwoyo kana uchitora mukadzi wemumwe. Chinomutadzisa kutora futi mwana iyeyuyu pamwe ari kutorara naye futi mwana iyeyu. Mwana haasati aenda. Mwana achiri panapa haasati aenda. Wari kuno mwana haasati aenda. Uyu baba wangu aita munhu wakanaka wekuti no isusu takaberekerana. Dzoka iwewe tichengete mwana wedu akure zvakanaka achienda kuchikoro ainazozoti amai vake ndivavo. Mukadzi wandinaye zvinonetsa haamude mwana uyu nokuti mwana anotera baba wake basa achiudza maproblems ekuti ndazodai so. Saka inini dzoka tite sei tigarisane. Saka mukadzi pekutanga ndopakazoti ininika zviri nani mutitsvagire kumwe kwaunogara musiri mudunhu muno nokuti inika ndikauya
handigoni kuwadzana nevamwe vanhu panext door kuti wazonditi nini mazodzoka nazo zvaziita sei sezvo ndiri kunyara nezvandakaita. asi ari kuzvipira kusiya uku kwaari kudzoka. Pekutanga aida asi pari zvino andifunga nyaya dzinge zaita dzanyanya sekunzi vari kufamba chikunzi amai avo ipfambi, amai avo ipfambi. aiwa tinotenda asawira. Aiwa ichokwadi ndaasawira wangu anawo nekuti nyaya dzacho ndaidzigadzirisa inini ndakati dzinge ndakutonyarira usawira wangu kuti akusawira wangu bose mukadzi ndesawira wangu inini. Saka ndakazenge ndakunyara kune awo kuti ndizoti asawira wangu ndomabasa akaya. Aiwa ini ndakamuti sawira mabasa aya haana kunaka haufaniri kuchidaro. Upu rangu ndiriwo mugarisani wawo ndini muvakidzani wawo amai. Amai vanhu ndikatombotsiroka nini vachirongedza kuti amai Sylvia musaende. Tasemona moyo wakubata yasa moyo ringoramba zvikutera tudzoka. Inokandita make mbondidzoka wazviite ndoda kuti vanhu mukomboni makandiimbira kandiridzira ngoma kuti endai muri huri. Saka ndodzoka semukomboni mandakaridzira ngoma. Ndototi zvinangana basa mchena murume nyachi kuda rume wanga anotokabata nechikomba anotodzoka imba wenyu. Asi murume nyachi kuti sei aringozvitambira zvakadaro. Zvikanza zvakutoti basa Sylvia vachenaka. Vatonzokera kugara. Plus 2 murume wangu omba kwandogara kanga atonditambira saka ndizomusiyo futi. Hure hwangu unobva buda pachena. Kuti ndamboenda kuchimwe chikomba ndadzoka futi mabhegi umba kwangu. Saka baba zvinhu zvakutongadzisa ndidzoke nemabhegi ndakamatsiga kupi murume wachituvi. Saka zvinhu zvakugadzira ruvengo ndikati amanyanza dzaina ambosangana nekubasa mabhurubheru. Ndikati murume wamunaye hasi kumbomuziva. Kana makafa nengoti murume wako mani mamoyo. Saka mimi mutomisera amoyo demadzoka mba kwani kwa amoyo. Plus amenini wake warugara no mwana wenyu kwa hasi kuwirirana. Akasaita basa anobva mudzoro regero to basa bomwe chocho munyimo chikafu. Baba ndobva kubasa komutengera mabhisiketi manheru kuti mwana wamusikana aone kurara akaguta amenini munyimo chikafu. Saka mimi mutoshungurudza mwana wenyu akati aiwa mwana ndagariko ko inomba ko ndidzoka zviti ngoti murume wandini akavhati saka ndori huri nondamutizo futi ndomashaka kwangu ndidzangu. Saka imimi pavaipinza chikomba maisa zvisiya. Pavaipinza chikomba mai vanenge vanyepere zvavo kuti taimbozviona amai vapinza kuita chikomba mama mundofunga kuti taimira vanhu isatorara pano papurasi vozopinzawo chikomba chavo kana ari masikati wame Sylvia vaingobuda ungasangana zvekuti kumba kwedu kwaingoyo maminitsi obuda odzokera kana kwakumazado ukasengwa dzinodzi murume wada kuenda kubasa vaigeza gezi vobuda venene kwabhora kana kuti ndongo dzavaisanganawo nebiyawo plus vangwane shamwari yavaitengesa musika paenza merumbi amai avo ndovaisangana novaswera navo masikati ese taizokambonzwona zvikanzi amai Sylvia vabatwa muchibagomo naamai kusokomuko vane vamuranza takatombotaa pamwana anonyepa kozi isu titakaona feya tanga tisina musi wakatozobatwa mboni murume wavo ndopakazoguzikana komboni ese kuti amai ava nemukadzi wawanda sei vabatwa zvodanana asi mazekutangoka nevamuranzi vaitozviramba kuti adanane navo kana wakabvunzwa nano mukomboni vanotamba namabangu chaivo mabangu atabvunzwa naisavira uda nemukadzi wamo here vhatai wadanane naye vanhu vanondinyepera handizvizivi asi musi wakazobatwa ndopakabuda chii chokwadiwo but murume aitozviramba kuti adanane naamai avo asi musi wakazobatwa ndopakazobuda chii chokwadi plus kamwana kakadika Sylvia kachekako kanga kachidzoba baba chinoti amai vanobuda mausiku mbamudorera ndega nemwana wechirema isiya Sylvia musikana nemwana womukomana chirema ichocho vaichisiya vakarara mubombe uvhoenda kupi uvhoenda kwamanishona kuchomba chavo saka mwana aitombodzwa baba wake vaichinja zvibata kusvika vazozvibatawo vega amai Sylvia vabva vatoenda asi kana makaona zvavari kandofunga mba kwachaikoka kunombomirawo zvakanaka vapera kuonda chako chaiko pawangagara pamba paye baba wazvo kuwachengeta ndibura kunyepa kana vanenge haurishusho pamwana rakawanda rembomawo asi kuwachengeta amai vavachengeta kuwachengeta amai vachengeta asi ngotiwo pamwe amai avo pane kana kuti ruchavo ri pavariwo hamheni kana mukadzi aripo dema musviki vari patoro vaikudzega nemashoko ake kuti kana kombonese baba wandokomenozi baba vanochengeta vanogara vari baba nemukadzi wone mwana wavo vanotenga tulos pazuva dzechingwa kana amai avo kuenda vandozvaingoitirwa asi ngotiwo pamwe magutsikano nemurume wavo kana vane shavo riri pavariwo zvakutodai vachizvitaurira pachiredhiyo kuti problem yamba mao iri papi sekuru anoshanda pamusika uri pamberi apo kushanda kwenda pamusika uri pamberi mwana wacho ndiye akaona amai vake vatendere vari kudza kombunuka anokwanisa kutaura vachera murega adzoka futi kuti ataure zvakamuremera ndobachika chinoudza baba wake baba atosvikira murume achina nonzi muranzi ari mumba asina kupfeka wakatora sokisi ratira munaro kani wakatora sokisi baba wabva watisa muhomwe amai bva atobuda bva atomira wandakatomanya bva komboni kweso tosvika apa akatanga kutsiga zvinhu zvavamai achienda tsiga zvinhu zvavamai achitakura takatoaimbira mama wakatoenda wariko kunonzwa muranzi panext farm apo
ndokwaariko kwasi bati mwana akasara pano. Asi munotiwo kudini zvavakaita mama? Zvinonyadzisa. Isusu vana diki vari kutidzidzisei kuti zvikomba zvinoiswa ende vari mwana zvaanoita nosva kuti ticha. Asi kufunga kwenyu paifanira kuitwa sei apa? Baba andauripwa. Baba andauripwa ngaende kwamambo. Nekuti mamusumba makandijairira. Akapima stereki yachipinda mumamawo makadikwa dedzi wachinombo kwavo. Nekuti baba wakanyarara hana chawakataura. Amai akatora zvinhu zvavo, baba akatora zvinhu zvavo vachisa pamangwa. Mimi makaroorwa here? Asi murume wenyu ane rudo here runenge rwababa? Baba ane rudo. Ende ane mwoyo munyoro. Haana utsinye zvavo baba. Ende kana vari vakadzi vatinyachewo futi vanochengeta. Vanogona kuchengeta? Vachowademba. Chokwadi here? Icho zvina Mwari chaicho. All right. Vachawademba. Vachawademba baba. Baba vaichengeta. Izvozvo amai angu ari mumwe anonzi muyelobhoni. Izvozvo waenzana neni so wapera. Wangu wakasimba. Waitonge inini so zvandakaita. Wapera. Nhamo yashura. Waripo pasera apa. All right. Uraseka tochokwadi kwati wazive. Tochokwadi kachandiri kunyatsoona nemasanga. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nechirongwa chatinacho chanhasi chababa vane rudo varasikirwa nemukadzi wavaida. Isu taionawo nemaziso kufambidzana kwavanhu ava. Vaifambidzana zvokuti unonatsonwira mvura zvokuti kana kwakuri kusakurwa kwemapadza mumunda wainatsoti aya mhuri iyi kai haitemani nemapadza. Saka hatina kuziva kuti vangasvike pakuzoparadzana kutorerwa mukadzi Nemuvakidzani. Vana vavakidzani kwete zvokuti uyu anogara uko kana uko. Vanhu vekutoti vaienda kana kuhove kutonoraura vese kana kutonotema huni vese. Saka mumwe ainyandira mukadzi womumwe nekuda kweruchiva. Baba vakazozvionawo mukufamba kwenguva. Isaingonzwawo nemakuhwa. Asi munhu wemukadzi wemunhu ukamuona aine mumwe murume zvinonetsa kuti utaurire murume wake kuti baba mukadzi wenyu ari kudyiwa. Zvinonetsa. Angakaita sei mukadzi? Pachimiro zvake. Amai vanga vakasimba zvekunatsoratidza kuti aiwa kudya vachiguta nechimiro chavo chinatsona kuti aiwa munhu ari kuchengetwa. Saka iye zvino maonero ati akita mukadzi anga aripo zvake. gavi rikasurwa pamuti rikaiswa pazuva rinotaka kuuna kusava ndozvaita amai. Saka zvinosirisa tinongoti amai kana wachigona kudzoka pamurume wanodzoka. Asi shoko raMwari rinotaura kuti mukadzi anorambirwa chifambi. Murume ari kuti mukadzi wangu ndinomuda saizvozvo. Shoko raMwari rinotaura kuti kana wamuregerera muregerere nemwoyo wese wodzoka pauri zvakare. Shumba. Imboti describe rayo mukadzi wasawiri. Mukadzi wasawiri atoda chikwadi aya wanga ari. Asi aiwa mwoyo waigona kuchengeta mukadzi aya. Asi nyaya yangu iripo ndekuti mukadzi murume akachiwa izvo amai yangu aripa. Anga rizigadzi iro zvitsvuku ezvo rasvipa. Yellow chairo. Zvekuti kana cheroka uti munhu mukuru uyu kai taimisa isi kuma 25 years. Nenyaya yekuti aigona kuchengetwa nemudhara uyu. Kana kuzvibata. Kana izvozvi makatomuona pamuchazomuinterview muchanozoona kuti amai yangu aripo. Chaakushota inhau yekuti munhu wako wakaenda uko hakuna zviko. Ndavadzoka nasayira wangu. Muri Zimbabwe mavanzwa baba vataura, manzwa madzisahwira ataura, vavakidzani vataura, tonga itinzwe. Murimi maizvigona imi. Maizvigona imi. Ropa ringadai raerera. Dai pakarierera ropa. Kutonzi ina hangu ndaizvigona. Maizvigona Shumba. Ndaizvigona. Ndoda kuzviita mangwana. Pamwedzi unotevera apa. Ndichazonoti pamunozviita ndizvigona. Totangira ipapo. Kunziro banalelele. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Ilo uhlela desiliphathelelwe namhlanje asazike lapho likhona emakhaya liyakwenelisa yini khona ukuthi uthubamba unkosikazi wakho efeba. Asikho kokuqala zvinonzi vakambobathwa kwavakamboshandira vakambobathwa kupi. Pira harwirwi.
kungobatwa sezevuma la ukuthi unkosikazi isifebe kodwa uthi unkosikazi wami ngiyamthanda kunjalo ngangimgcinile umntwana akhe wesilima ngimgcinela lo mntwana akathesisi lo mntwana omncane okhona akaphenduke sogcina umntwana sokhulisa abantwana sindawonye nxa ephenduka ngiyamamukela ngezandla nguwa dzaphera asi ivimbiso yedu mhuri yeZimbabwe kuti tichakunzirai mama ava pachirongwa tinzwewo kuti vanoti chii chiri kuita kuti vatize imba yavo, chii chiri kuita kuti vatize murume ane rudo. Tozotaurawo zvakare naye murume wacho akatora mukadzi wemuridzi kuti nhai baba kutsvene here chii chanetsa nekuwanda kwemadzimai. Apa tiri kunzoti kwavari kwachona vaonda kunogwanzi vaitengerwa tuloves dzechingwa pazuva nemazai vachichengetwa pakatipo pano padhuze panotengeswa makabheji ndo padhuze negrowth point. Unoshayei vakadzi nyange kukupai zvakanaka sei hanzi chero bondera vaipiwa zvakakwana. Saka chii naimi mweya wai akunzima balalele makhaya njengansuku zonke selikuthaza ke bani subscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatsakalei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichingoku kandirai Mandlovu special one by one chiwakandira kusvika mati eke Mandlovu special na Shumba. Tonana. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.